tinokugamuchirai masikati ano nezita raShe wedu Jesu Kristu. Tinotenda Mwari neshumiro yavatipa mangwanani ano. Mwari vatiropafadza. Zvino yasvika nguva yokuti tipfuurire mberi tichinzwa shoko raMwari, tichitenda Mwari nezuva rePentekosta, apo patanzwa nekuona mweya waMwari uchiburukira vadzidzi sezvakataurwa naShe wedu Jesu Kristu. Chatinonyanyofara nacho ndechokuti chipikirwa ichi ndechevadzidzi vaShe pamwe chete nesu tose. Zvino kana hama yangu uripo, tsarura mwoyo wako newe utende zvinorehwa neshoko raMwari. Chipikirwa chaMwari chichasvikawo pamusoro pako. Ngatibate mabhaibheri edu tose, titeerere, tizarure mwoyo yedu, tizarure nenzeve dzedu. Mwari vachatiropafadza. Zita raShe ngaritende.